Saka from there I had to, I sat down with myself and ndikazibvunza so what am I supposed to do now? So at the end of the year I could reflect kuti saka ndafamba apa ndamboitei. Exactly. Then ndobva ndaona nothing. Ndokumbira but then ndiri kubasa kana uchibvira just listen to yourself, to the inner man, even to God, even to the environment. A message will always come. So kuti that situation inozongoona kusvipira panzvimbo yangafanira sei yangafanira ngochisvika ine chekuita newe. Not all tragedies are meant to destroy you. Some of them, most of them especially, they are there to build us and to point us towards our exact direction. Okay. Thanks for this opportunity. Indroizwa Anaijo Ben. Ndinoraramira ndiri muZumba village rekwa Ben. I'm just let me just say almost 36 years old. I'm into farming. I've never been into a job to earn a salary, but since my A level, I've been doing farming until now. That's it. That has been my journey. Right. I was born muZumba munomka. Kuri kwanakiwa ndokwa ndakazvarirwa. All right. And then my childhood, primary education, secondary education, to O level, tairarama tiri muchitungwiza ndo matararamira. Boys my father vanga vari a soldier. So noda kwebasa so ndo kwatairaramira tiri ikoko. So most of my time until 2008 takazo relocate kutozodzoka. That was after my O level. Ndanyora O level ndo bandikazoya kumusha from then and kugara kunoku. All right. So did you always dream of becoming a farmer? To be frank, it's a no. All right. Because but pane time pazvika zungu just zvinozungu tanga. So to just give a brief history of what really transpired kana kuti ndizosvika pakusvika kupinda kuventure muagriculture. Ndiri pa O level ndaizvibvunza kuti but kana inini kanzi ndakura inini change nchararama nacho change chindipa mari to earn a living. So ndakatry kuda figure out kuti chi because tanga tingori vakomana vemughetto like muchitungwiza momo. Saka ndakashaya imwe answer but only education ndo yandikangoona kuti so I have to stick to my education ndotongo ndozowana chibasa from there. So it was after zvakazoitika along the way pa O level pane zvakaitika and then A level pane zvakaitika futi zvakazoita kuti after A level nditozo decide kuti ndaona mari dzautse O level ndakazobvunza ndikati but saka ne mari dzautse O level zvandida kuita I dreamed of being a radiologist. All right. That was my aspiration. Ndakaipiwa nevamwe doctor ndichibva ndichifamba ndichienda kuchikoro vachibva kushift yavo yeMakuseni paSouth Medical Hospital muchitungwiza momomo. So tangobatana munzira, then he started explaining to me about certain things. So and that's how I got inspired. No, I want to be a radiologist. Saka ndakatotanga kuita ma sciences. Okay. So kutotanga kutoverenga ndega but mclass medu isusu tanga tisikati ma science taingoita ma commercials nema arts. Nema arts, all right. So ndo sa patikazonyora manje I failed. Zvekuti ndingasvika pakuita radiologist takakundikana. All right. Then it became a problem nema parents angu ndichida kuti ndi repeat. Ndakapasa hangu kuti ndandine 5 O levels English and Maths. Science was there. But inini ndanga ndichida kuita that doctor, that radiologist. So ndakada ku repeat. Start afresh. Then my parents said no. Tina mari kuti say it's either you go forward kana kuti utotsaka basa nema relatives angu. Then I was like no, inini njatsaka zokuita ndase
ndidzokorodze kuti nditangidze. So zvakaitika ipapo, my father then died 2008 ipapo pandabva kureceive ma O level results angu, ndobva ndatospenda the whole year ndakagara ndichiverenga chiti ndozodzoka ndozorepeata, but handakuwana mari yekunyora because of the inflation yanga iripo 2008. Alright. Saka 2009 then I had my peers vananga navo pa O level, anoona achi just go back chingo proceed nechi A level. level mari sasa kwatorira just do nongoenda machi saka no since inside religious, so I had to drop down my aspiration kuti ndichingoita anything. So I didn't want to do my arts, you know. Alright, okay. Saka ndanga kuita ma commercials, then ndo pandakaya kunokunaza pachikuwa apa for A level ndanga ma commercials, but chikuwa manje yanga isina ma facilities A level. A level, alright. Waitodzidzwa nemuna achangobva kunyora asatatomboona nemaresults ake, zoti achitokuudza unongochitomubveta kuti munhu kuti yapera izvi hazvichiri izvozvo, mubvunza munhu otova stuck. So even my materials anga aripo, it was not zvanga zvisiri suitable kuti munhu azonzi azopasa. So panguva yekutoti nditotonyora ndakati ano ini ndarabamudiki wangu vangu ndakati ano baba ini nasi vakunyora because handina kuverenga zvakata hanza mari iripo shamwari tonyora shamwari vata cooperate naheadmaster because headmaster vaiti this year pakasanyorwa sentence ndase inovhara. So ina was one of the people I expect vanga vachinyora kuti namba ikwaniswe. So ndaida kukwita but vakabva vatondiregistera mari yangu vatongopiwa nababa straight, then I had to write. But my results yangu pakabuda handazomboyatora. Okay. Like, no, I want to rewrite futi ma commercials yayo. Pandavanda shaft ndakaverenga pandaka shaft mari rese register as an external candidate. Saka from there I had to I sat down with myself and ndikazibvunza ndikati, so what am I supposed to do now? Because ndaiva ne aspiration kuti I want to go to university. Especially ku university ndaitokuda zvekutodaro zvokutoti, but ndakanoona dore ku university rase ravharwa for me. So what should I do? Then with the aspiration andaimboverenga from the Herald, my inspiration no messages andaimboverenga zvangu, ndakaita agree with myself ndikati no, let me just build my own empire. So I will just start in agriculture. That's how I got to start nyaya dzichi nokuventure agriculture. Formally I wasn't into farming then. Okay. So kana muchiri kuremember kuti pamakatanga vanhu tingati mama family members, even the society vaiti pane vaibelieve here kuti path yatorwa nemunhu is a right path, or maybe vaitozama kuti discourage? Kwandiri zvangu ka ndakatarisa unoza inenge iri something like unongochwa songe musaladi zvekurima newe zvisingaita sei zvisingaenderani. Marelatives achiti no musi aita sei aiti, but achita sei achazviregedza because they wanted me kuti ndipinde mu-civil service. Since ndiri qualified, I could be a policeman, anything, even a soldier because of my father, a nurse, whatever. Ndanga ndaikwanisa, but inini handisishade. I never wanted to be a civil servant. Saka vaingoti no muita sei ngaaite, but achazona kuti azvibude. That's how ndopanga paine perspective yawo. But encouragement chaiyo I can't say ndakawana encouragement. All right. Then what was the hardest part? Besides kuti most of the family members, they are not believing in you. And then what was the hardest part? Okay. Nichitaura panga pakati wome inyaya kuti unenge usina mafans, like maresources ekuti unazoshandisa lendo nayo mbura nayo vazokushandisa zvinozoita na fertilizer nemishonga unenge sei unenge usina. And vanokwanisa vangu vachikusupport handiti vanenge vachitochemawo mari dzavo vachitosupport ma siblings angu since asati achiita ma-orphans. Saka zvanga zvakati womei. And then nyaya ye-knowledge chaiyo yekuti ndinozvifambisa sei, ndinoshandisa chii, kuti ndinge chispray kana kuti chii ndezvipi and stuff, kuti
ndingasvamisa sei that knowledge iyoyoyo, those were the hardest parts, those two, Okay, knowledge nemafunds. yeah. But then have you ever felt like I'm giving up? Yeah, a lot of times. I still remember in about 3 years or to 4. So at the end of the year, I could reflect. Sapamba aba ndamboitei. Exactly. Then ndovanona nothing. Ndokumbe but then ndiri kubasa ni ndagona ngentoni $200 per month. This year and 1 point something. And life yangu inovana ndagona ngito look better than ndatoda ndakati kautoonda kakutosviba hapana kuti chite sei chiri kufamba ndikanga kakubegal because kuti uwane ends meet pananga pane pakatoshata futi. Saka zvakaoma zvokuti ndakatombobuda misodzi I think almost 3 consecutive years at the end of the year. Zvoti pasina kuti unenge pane bana zvamwari mukati. Ndopaunozowana comfort ne-encouragement yekuti patience inotoshanda kana zvinhu zvakaita sei zvakaoma. So just have to endure the hardships. Zvinoita sei zvinobuda chete. But I even gave up. Pane imwe nguva zvokuti it was 2019. To hell with nezvokurima. Ndinda kunoita zvemining for 3 years. Ndakazongodzoka hangu nefuneral. Pakuzoonawo futi zvimwe zvemining zviri kunoku then ndobva ndazozongota sei vasazojomba futi ndabva ndatozoona kuti but ndiri muno ndingazogare since zvisiri kufamba ndikanikushandisa futi chi kana vanoona weland uyo nechi ndingoita something chi since ndichingoita sei chingozvigona. That's how I got back. But mumind mangu zvokukurima never handichada because zvinhu zvandaiona pasina sina. Alright, so ndichitaura nemi ndanzwa muchitaura nyaya yekuti mune chibage, pane chibage chandaona kumusoro pane lettuce dzandaona masizes akasiyana, pane chibage chimwe chandiri kuona ichi yeti nguva ino most of the times takapinda mumaminda akawanda hatisikuona chibage handitika. So I think kuti maybe it's something chinoratidza kuti maybe you are making it. Are you feeling like you are making it? For now it's actually ascending. For now things are going on. Kwandiri, it's well. Maybe I might not have something to show, but kutoti ndakutofamba and things have changed for me. Ndichitarisa kumashure kwese uko I'm making progress. Okay, so if you could go back to the form 4, Papa form 4 maybe you were around 16, 17, 18 years old. Yeah. If you could go back to the 17, 18-year-old you, what could you tell yourself? My advice to my former 17-year-old ndekuti there are certain things zvinoitika come life zvokuti kwauri inenge iri disappointment because ndichikura unenge uchiti education that's the only way. And unenge uchitemba neintelligence and then pawakatsigira napo chiri chaunozobuda pobrekwa. So I would say sometimes kubrekwa kwezvimwe zvinhu it's a shift inenge ichiitika kuti upointwe to a certain direction ine chekuita ne-destiny, ne-vision or your gifting somehow, even your calling. So panenge pachida that stillness. Kana uchivira just listen to yourself, to the inner man, even to God, even to the environment. A message will always come. So that situation inozongoona kusvipira panzvimbo yangafanira sei yangafanira ngochisvika ine chekuita newe. So that would be my advice kuti not all tragedies are meant to destroy you. Some of them, most of them especially, they are there to build us and to point us towards our exact direction. The end is the beginning, someone once said. Exactly. Okay, Kuti, maybe the end of what you were expecting is the beginning of what you were not expecting. Yeah, that was the beginning. Yeah. So, Tichitarisa, it's something we cannot ignore when you are talking about agriculture. The fact that there is climate change.
How are you coping with that? I would say for now we are managing, but recently it has been it has been hard for us, and we I kind of lost many things. Zvokuti uchitemba kuti ndinodai then mvura yovyango katira paroad, uchitemba kuti achanisvisa pakati, uchitemba kuti ari kuwa rinogona sei ndadya kudai. So because most of the times magardens edu mbango yakunaya harimiki, anoita sei anenge anonyukuka. Saka unenge uchitakarima kudry area ndogona kuita sei kupula, then the rain yovya kudisappoint. But for now we are managing this supply in these inventions, submersibles, those solar systems. Yeah. And then nenyaya kuzongoti unenge une mvura even shoma yacho neyaunaya patsime. Saka kurova nemataba was the first way, but it was not too much energy, you are being drained, usakara nokurumidza. Saka this way iri a bit cheaper and you can do zvinhu zviri intensive zviri at a larger scale, zvokuti zvinogona kukupa zvinhu zviri zviri nani. So with the climate for now, with the help of the technology, yeah, we are coping, and then with the help of wisdom, experience, how to cope in the environment yedu, seasons anoita sei, panguva yakaita sei. That's how we are coping now with the climate change. Yeah. Okay, so let's we say today someone come and say, Nigel, I want to offer you a position as this person, as that person in my organization, in my company. Would you take that position? For now, as a worker, to be frank, I won't. All right, why? I want. I have my reason for that. What I'm doing right now, I'm not just doing kuti ndione kudya sadza kana kuti ndione pokufuka from hand to mouth. No, I'm not doing that. I have a long way to go. This is only the beginning. So I have to go beyond. I intend to be just like the government, just like to function just like the state, to help the state he achieve my goals ayene. Nyaya unemployment, nyaya yekuti economic growth. So I will be there to help the development of my nation, even the world at large, via farming. So nyaya food security. So to me, if I am to be taken away from where I'm going, it's like ndato disconnect kana kuti ndabviswa mutrack yanachimhanya. So for I wouldn't take it because I have a long way to go. I'm just establishing something, and I intend to make it big. Yeah, to even to function like to running like you're running Walmart now. Okay, yeah. All right. Yeah, so ini ndangoona zvinhu zvishoma. Gore rino makarima maplans, matypes emaplans akawanda sei, makarima maplans akawanda sei, zvakamira sei like just gore rinori. Okay. It was takarima watermelons. All right. And then watermelons takarima green maize food alongside my watermelons. So it was in harvest somewhere in April. All right. Ndo patakaita harvest ma watermelons yayo. And then chibage taka harvest it was in May. Okay. Yacheneyo. Muna May, which means kuti tineta kusati wana zvibage. Tisina zvibage zvedu zvemaningiri. So pamakachi harvest makachitengesera chiri green maize. Exactly. Takatengesa green maize, then chakazoita kusara because takazongoita kakuflopa nenyaya yekuwarira pakudidza nenyaya yekuwa busy. Saka chakazoita kakurumidza kudry because tanga chiri at a place yaikurumidza kuti dry. So patanga tiri kupusha green maize yachene, ndo patakapusha the other, and then the rest takazosarawo takazongozvikowa for subsistence. All right. So mabvisa muna May.
makabva mazodyara chii from May? From May takabva tadyara, in fact from May ndobva takadyara, in May ndobva takadyara lettuce. And tadyara lettuce yakatozodyarwa tatodyara green maize yamuri kuona iyoyo. Alright. So from lettuce vatadyara futi mavhembe ari kumusoro paniyo ari kumusoro, then nechimwe chibage chiri kupi chikoke mashure mavhembe ayo. Then chibage ichocho, mashure mechibage ichocho, then it has been lettuce yaane masizes akaita sei akasiyana siyana, nekuda kwekuti akunonangana neseason yoda kuti PCA, saka da kuti izotaka kushifta timbozoti muriwo timbozokuti wanze mbichana viscose yamaona itonge ichizo enlarge mbichana tipazonge pane bigger portion inenge ine viscose. Alright. Ko makatarisa uri mangwana, because sezvo mataura kuti you have a vision like unlike someone who is employed. When and if you are employed unongozoti ini ndiri kungofana kupusha kusvika mwedzi wapera ndopiwa pay yangu ndoenda kumba. But then imimi, as you said, kuti you have a vision. Yeah. Muchitarisa ramangwana ne vision yenyu munoona ramangwana rakamira sei? Ramangwana rakajeka. To me, ramangwana rakajeka, and sei ndichidaro, it's because of the experience andanayo. It's because of the wisdom yandagain through the experience. It's because of the knowledge yapo already ne access yikwe andanayo, ne mama connections anandisina back then andava nayo. So I can say kuti with my commitment change kuti kwandiri it's a passion. Saka I know kuti zvichateta kuti zvitobuda chete. So there was the time kuti ataigona kunatso calculate the economy nematrends kuti zvinhu zvakamira sei, marketing yaimbotaka kuti netsei. That has been a struggle, one of the obstacles mukurima kwedu. But for now ndakazovhurika zvokuti ndakunatsonzwisa kuti no, it's not only Mbare inofanira kungotengeserwa zvinhu. Pane ma-outskirts akawanda kuti unoenda unotenga zvinhu zvako zvikatita sei kutengwa zvakanaka. Saka I see myself ichinoita vision ita sei ichitozobuda, because kutotargeta even ma-supermarkets, not just those supermarkets, even to have my own yekuti inenge tori outlet yekuti sei tozonge nitozosupplier from the producer to the consumer. Okay. Yeah. Talking about markets, tingati muchireta as a challenge inowanikwa nema-farmers, especially tombopa example yearea yamuri inoi, mungaise papi kuti ingave number 1 here, number 2 here, number 3 here as a challenge, pama-challenges ese anosanganikwa nawo nema-farmers, mungairete muchiisa papi? What should I say? I would say like, is it one of the biggest challenges? It's not really number one to me. Andingaiti number one. But there are certain times kuti unogona kuti warima zvinhu zvako ukutageta kuwana warima iwewe a few lines ukutageta kuwana $10 per box, not $6. Then musika over wakupa $50 or $2. Because of the quantity yawarima, ushoma wazvo yenezvi zvinokudisappointa kumarket. But yangu karima zvakawanda, the market was never going to be a problem to you. Saka I know how disappointing. So andingaiti number one, but okay, it's one of the challenges kuti yaka affect vanhu zvakanyanya zvokuti vamwe aiwa vanozita give up, zvisazotorwa nevamwe but give up. Saka patience pazviri inenge yakakosha, nestrategy nekutogona kuziva kuti uku hakungoendwe time ndinoendawo kupi uku kwasinenge zvinhu, because mese munonosangana panzvimbo 1 in Mbare. Someone will come to you obva kutora madomasi ako $2 pamugomo, then iye obva aenda kugwero obva anotengesa $10 pamugomo. You get the sense? Saka unotoona kuti iwewe ndio usina knowledge
exposure yegweru and other outskirts unongoziya chete kuti Mbare saka you flock there pambare mumafloods amuchika but kune vamwe vakutoshazvira sei maproducts aya haasi kutowanika. Very amazing the way yamabudisa this point. Pane mwe munhu andakamunzwa aitaura achiti vanhu vari kuita mari ndo vanhu vari kuconnecta, like iye is not producing anything, iye is just connecting the producer and the consumer. Anditika so ari kungotora chinhu from the producer kubva angonochipa exactly that person ainzi ndiye munhu ari kunyanya kuwana chi ari kunyanya kuwana mari. So inini I'm signing out. So zvandada kuita ndezvokuti pamaminutes ese anotera ndoda kuti mutaure nevanhu vechidiki kunyanya nevamwe veage yenyu maybe up to 40 because most of the times tingati hanzi kukura kunotangira pa 40 anditika. So which means kuti those guys vari below 40 vakawanda wacho we all have we feel this pressure of wanting to go kuma urban areas, this pressure of having my white collar jobs, this pressure of feeling like spending the whole day ndichitaura chirungu, spending the whole day ndiri pa social media, spending the whole day ndichienjoya handiti. So ndoda kuti mutaure kune vanhu veage yoyoyo, muchitaura navo muchivaonesawo kunaka kwakaita mamwe mabasa like agriculture, even mamwe mabasa akangosiyana siyana atingati maybe anenge ari pa at primary stage, tichitaura in terms of ma stages of production. Primary stage zvichienda. So ndoda kuti mashoko enyu ekupedzisira then tingangoti general advice zvinhu twizo zvozvo. Alright. Okay, ndakatarisana nawo nevechidiki vari maybe it's still at school, ari pa secondary, ari pa college, maybe university, nevamwe vato vari mayouth for now. Chinhu chiripo chekuti chandakanzwisisa hangu nekuona in this life ndechekuti saka our parents even our society, even the nation at large yakatidzidzisa kuti tofanira kudzidza, but kudzidza kwakanaka hakuna kushata, but ndakaona kuti education inozongogadzira chete mushandi kwete mushandirwi. Most of the people vatinenge tichitozotaka kusaiza kuchikoro ndo vanhu vatinozoenda kunoshandira, ndo vanhu vanenge vachitozenge vachiita zvinhu zviri nani. Why? Because vakaface a world in its realities, ndobva vachitotanga kutoita zvinhu zvinoti vaita sei vabude. Yet inini ndakamaster chikoro and I spend my time nditori ndiri pachikoro but ndopedza ndamudiki kune vanhu vapi vanhu vavo. So I would say chikoro chakanaka but it's not really the key. It depends kuti uri kudzidza chii kuchikoro kwacho, but chikoro ngachikubatsire kuti iwewe ugone kugadzira your own empire, kana kuti ngachiti ngachikubatsire